Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So inini I've been working at this other mortuary for the past 10 years now. Ndikuraramawo ndiri muno muSouth Africa, but mukomanashi, things have been not been so good kubva pandakasangana nezvandakasangana nazvo. Saka ndinewo spiritual encounter yangu iyo yandiunzawo pano. In my life I have seen a lot of things that can make most of the people even cry and scream in fear, but ini nekuda desperate situation, I never thought kuti I was going to end up working in a mortuary, but mukoma ndakatangawo ndichashandira imwe company patainge tichitawo zvematombstone until ndazowanawo mukana wekuti ndinge ndichizotanga kushanda pamortuary. So ndakati ndatanga kushanda pamortuary mazuva ekutanga, zvinhu zvainge zvakaoma, kurara ndainge ndisingarari. Kudzamara ndatongozviudza kuti death is like a part of life, and ndakabva ndatongozviudza kuti I need to accept that, and ndakasvika pakutongojaira kuti vanhu kana vakauya paya vaine mufi wavo vanenge vachichema, uye zvekare zuva iro rekuti vanenge vachifanira kuti vange vachiuya kuzotora mufi wavo vanobva vazotanga futi kuchema. Saka unosvikawo pekuti unozongogumisidzira wajairira, but handina kumbogara ndakakwanisa kuita get used to the fact yekuti dzimwe nguva ndinofanira kuti ndinge ndichizoshanda manight shift. Mukoma masikati acho iwayo, on the day when I was supposed to go and work on my night shift, zvakaitika ndezvekuti ini nemudzimai wangu takaswera tichikonana mukoma muswero wese wezuva. It was like rainge ritori shura chairo, like takanetsana like we had never done before. Then usiku hwakazoti hwasvika ndokubva ndazoenda zvangu kubasa, because shift yedu tinotanga na6, but unofanira kuti unge uchizova paposition by 5, because at all the times mumortuary munofanira kuti munge muchizova namortuary attendant at all the times. Saka by 5 ndainge ndasvika zvangu pabasa, then we were just relaxing, vamwe vachichaisawo isusu tichipindawo pashift yedu. But still mukoma, I felt kuti it was like something that I had never felt before, because kunyange kudhuma kwainge kuchiita mafiriji musocho iwoyo, mafiriji awa aita kudhuma achiita sekunge magonyeti chaiwo, like a track that was going uphill. Zvinova zviri zvinhu zvekutoti zvakatondishamisa. Apa on that night ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoshanda mumortuary ndiri ndega. So mukoma, I was just relaxing, because most of the times kana ndiri kubasa ndinongotora hangu maheadphones angu ndobva ndatanga kuridza angu music yangu. Zvino mukoma, takabva tazoreceiva chitunha cheumwe mukadzi. Saka mukadzi uyu iye akanzi ainge akangowanikwawo akafa. She had passed peacefully in her sleep, and a family had requested kuti tainge tichifanira kuti tinge tichizoprepare chitunha chake, because the following day vainge vakati vainge vachida kuti vange vachivhiwa chitunha chake. Saka ndakabva ndatotanga graft rangu. Umwe wangu wandainge ndichishanda naye ainge ari busy achiprocessa mapepa. I went about my work as usual, washing and dressing the body, and ipapo I was handling her with care and respect, all the respect that she deserved. Aiwaka, everything was just normal. I had done this so many times until I saw her mukoma. Ndakangokaruka ndamuona. This was after I had finished placing her into the cascade. Ndo pandakabva ndangonzwa kuti ndainge ndavakomerera. There was this other chill, a vibe that was going down my spine. It was as if the temperature murumu imomo mandainge ndiri, it had suddenly dropped, because I had worked pamortuary up for a very long time, and I can tell you kuti this place, even though it was always cold, but on that night, hama dzangu handidi kukunyeperai, it was very different. And zvimwe zvainge zvichiitika musi wacho iwoyo ndainge ndisingakwanisi kunzwisisa, even to focus on my job, nekuda kwekuti namadam
tainge tatukana kudheni, ndainge ndisingakwanise zvekare kuconcentrate nekuda kwemazi heavy stresses. Ndobva ndakabva ndazotanga kunzwa mamwe masounds and I turned around, ndakati ndacheuka kudai ndikabva ndaona kuti ingawani kwainge kusina kana munhu, but ndainzwa sekunge kwainge kuine munhu uyo ainge achizevezera akamira kumashure kwangu. Mukoma, the next time when I heard another sound, ndakanzwa kuti kuti shwa, as if there was someone uyo ainge achifamba achiita zvekuzvuzvurudza makumbo ake kuti shwa. And when I turned around, ndopa ndakabva ndazomuona mukadzi uyu. I saw her. Mukadzi uyu, she was standing by the doorway. Mukadzi uyu chakandishamisa ndechekuti ingawani ndiye uyo wandainge ndabva mukumuisa mukofini rake, but iko zvino manje ndakamutarisa ndikatoona kutoti ingawani zvekare mukadzi uyu zvaainge akamira pamukova. And she looked at me, and ndakati ndakamutarisa mukoma ndobva ndatoona kuti mukadzi uyu ainge asina maziso. Panzvimbo apa painge pachifanira kuti pange pachiva nemaziso ake, ndakabva ndangoona sekunge painge paine makomba. Mukadzi uyu akabva azotanga kuridza mhere. Akati atanga kuridza mhere kudaro mukoma, neniwo ndikabva ndaridza mhere. Chakazondishamisa mukoma ndechekuti ndakazotoita zvokutonhongwa nepolisi. Mukoma, ndakati ndazopepuka paya because ndakangobatwa nechadzimira kutoti nditi ndakabuda sei mumochwari umu, and how did I manage to get past the reception, because ndokwainge kuine umwe wangu plus security. Nanhasi uno nyaya iyoyo inogara ichindinetsa kuti pandakazovhunduka ndainge ndakatomira nemapurisa vachindibvunza kuti naiwe ko mapepa ako aripi, and I was trying to explain to them kuti ndainge nditori pabasa. Saka varume ava vakabva vatanga vaenda neni kupolice station. Takati tasvika kupolice station kuya ndopandakabva ndazoti vange vachifonera bosi vangu. Bosi vangu vakabva vazoya vachimhanya, asi pane zvimwe zvakazoitwa nabosi vangu zvinondinetsa up until this day. Pavakauya nepassport yangu, that was when I got released, ndikabva ndazodzokera kumochwari nabosi. But takati tava kuda kunosvika padhuze nepamochwari, bosi vangu ava vakabva vazondipa mvura, vakabva vanditi inwa mvura iyi. Ndakati ndichinonwa mvura iyoyo mukoma, yainge ichita sekunge mvura yemugungwa apa yainge ichivava sei. Saka I don't know kuti mvura iyoyo yavakandipa yainge iri right here, kana kuti maybewo pane zvavainge vachitoitawo pandiri. Ivo vakangonditi mvura iyoyo yavainge vandipa yainge iri yekuti ndinge ndichizodzikamisa hana yangu. So vakabva vazoya vachizonditora kulocation. Vakati vauya kuzonditora kulocation, ndopa vakabva vazoenda neni kune imwe n'anga. Then ndikabva ndazonogadzirwa kun'anga kuya ndikabva ndazogezeswa ndichinzi nekuda kwekuti ndainge ndaona chipoko, saka ndaifanira kuti ndinge ndichizogezeswa kuitira kuti bvuri rake risazongoramba richinditeverera. So mukoma, izvi ndo zvakaitika ndichiri kushandawo hangu pamochwari, but mukoma, handidi kukunyeperai. Each and every time kana kuri kunzi ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizoshanda panight shift, ndinenge ndisitomborina kana peace at all, ndinenge ndisina peace, because ndinenge ndichingotya kuti zvimwe kuda ndichaona zvekare chipoko chake mukadzi uyu. Ndiyo confession yangu iyi yandinayo mukoma Nashi. Strange enough, bosi vangu vakabva vazonditora vakabva vazoenda vakanondirakidza paguva apo paakavigwa mukadzi uyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Just imagine apa vane zvivindi, hanzi ndichiri kungoshanda mumochwari imomo zvekare. Idzaitibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo. I want to confess munhu waMwari, something that I have been keeping hidden for far too long mumwoyo mangu, but mutoro wacho wazosvika pakundiremera. This weight has been crushing me, and I repeat, I cannot carry this burden any longer. I know kuti zvinhu zvandakaita, it is unforgivable, and I don't expect anyone to understand.
much less to forgive me. But ndasvika pakuzoburitsa misodzi pandanga ndichikutumidzirai confession yangu. I need to tell the truth before it is too late. I am not the man people think that I am. For many years, I have stood before my congregation, pastor, ndichitoparidzawo shoko raMwari, leading prayers, performing miracles of healing. Vanhu vazhinji vanouya kwandiri in their darkest hour, desperate, looking for hope, for a sign inenge ichinzi iri kubva kuna Mwari, just for a sign that God is still with them. And yes, I have gave them what they have asked for, or so they believe. But kutaura chokwadi inini mukoma munoziva vara riya rekunzi fraud. I am a fraud. I am not a man of God. I am not anointed. Uye zvekare I am not blessed mukoma. I am not blessed at all. Mari iyi yevatendi ndinoti kana ndichiidya ndinoidya asi misodzi yangu iyi inenge ichiyerera. Mari iyi kuti ndige ndichikwanisa kuidya hunge ndakatodhakwa, uye zvekare ndinotokecha mahuri kuti ndige ndichiidya. Ndinotosarudza kutoti ndige ndichidhamba mukadzi wangu ndobva ndaenda kumavacations ndichinodya mari dzevatendi. The miracles that I have performed, most of the miracles that I have performed, they are not divine acts of healing, but they are work of something that is far darker, something that I wish kuti I had never gotten myself involved. Zvinhu izvi pazvakatanga, it started small, like I always tell people, ende pose pandinenge ndichiparidza ndinenge ndichizama kubatsirawo umwe munhu kunze uku kuti asazofambawo nenzira dzandakafamba nadzo. Ndinogara ndichiudza vanhu kuti all sins they start small. I was someone who was struggling, fresh out of college, both financially and spiritually. Ndakabva ndazotangawo kachechi kangu. This was after tanetsana, because ndakati ndazoendeswa kune imwe nzvimbo, so inini ndainge ndiinewo maparidziro angu andainge ndiinawo, because ndaikoshesa stere kuti vanhu vanofanira kuti vange vachiunza seed offering kuchechi. Ndokubva ndazoburitswa muchechi ndikabva ndazotangawo chechi yangu. But hey, when I started my church ndakanyatsoona kutoti apapa zvainge zvisingabudi, and I did not even have any money. I was desperate to keep it alive. Ndakabva ndazviudza kuti let me just do it for the sake of the people. And ndakazviudza kuti kana ndikangogara ndichingoshingirira chete, keeping the church doors open, Mwari ivo vainge vachifanira kuti vange vachizouya to my rescue. But ipapo mukoma I can say kuti I had pride, my ego, and I wanted to prove kuma church elders nevamwe ma-overseers kuti inini I was going to make it big. Then one night ndakati I was desperate and I found myself praying. But musi wacho iwoyo I was not praying to God. I was not praying to anything. I was just telling myself kuti anyone that can listen to my prayer. I asked for power. Ndakakwidza chimwe chikomo ndokubva ndatanga kunamata ndirimo muchikomo imomo, because ndakangonzwawo kuti hanzi muchikomo imomo maipota muchiitirwawo mabira nei, saka ndokwandakabva ndazoenda ikoko. Ende ndainge ndichikumbirawo masimba ekuti ndinge ndichizokwanisa kuporesa uye zvekare nekupefoma mamiracles, ndichidawo kuti vanhu vange vachizouya neuwandu hwavo kuchechi kwangu. And to my surprise, there was something that answered. Handizivi kuti what was it, but ndakangonzwa a presence, a dark and cold presence creeping into my room. Mukoma nashi that. But ndakangonzwa a presence that was with me. Aura ndokubva ndazonzwa kuti painge paine mukadzi uyo ainge achirwara nechirwere chekuti madoctors ainge asingakwanise kuchirapa. Ndikabva ndatoudzwa kutoti kana ndikaenda paparerenyatwa, then kana ndikaenda paward yakati mukadzi uyu ndainge ndichazomuona. So mangwana acho makuseni ndakabva ndamuka, but ipapo I was very nervous because ndainge ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichitsvaka majournalist awo ainge achazofamba neni, so that nyaya yangu inge ichizotenderera pamasocial media. So ndakabva ndazongoendawo ndikabva ndataurawo nevamwe avo vandainge ndichiwirirana navo, ndikabva ndati vainge vachifanira kuti vange vachizoseta macameras avo. Ndisu uyo takananga kuparerenyatwa, takabva tazoenda kuya zveshuwa mukoma, ndopandakabva ndazoitawo hope, because ndakabva ndazoona kuti
mukadzi uya sezvandainge ndakaudzwa nevoice reria, mukadzi uya ainge atorimo, ndokubva ndikatoona kutoti ainge achirwara. Mukoma, ndakabva ndangonzi ndinge ndichienda kunoisa ruoko rwangu paari, ndinge ndichitanga kumunamatira. And I then laid my hand on her head and I started praying. Ende ndakati ndichimunamatira, mukadzi uyu akabva azoita sekunge ainge arohwa nemagetsi. Ipapo akabva atopora, and that disease that used to trouble her body was gone. Ndokubva atotanga kutorumbidza Mwari achiti, nhai pastor, koma ndibvira nepi. Saka vanhu vakabva vatanga manje kunzwa nezvangu, vanhu vachiuya, but vanhu vainge vasingazivi kuti kwainge kuchibva masimba angu ainge achibva kupi. Vanhu vainge vasingazvizivi kuti masimba angu nanhasi uno havazvizivi kuti masimba angu haabvi kuna Mwari. Masimba angu awa anotobvawo kuna Satani directly, but ndakangoramba ndichingoshandisa simba iri. But each and every time manje ndaiti kana ndikapefuma miracle ndainzwa kuti moyo wangu wainge uchiora, kusvika ndanzwa kuti moyo chaiwo handisisina. And each and every time ndaiti kana ndikaporesa zvirema uye zvekare, when the blind could see, the lame could walk, vanhu vaibva vatanga kundirumbidza, called me a man of God, a miracle worker, and I let them believe because I was too afraid kuti ndinge ndichivaudza chokwadi. But with each and every miracle, sezvandakuudzai kuti ndinonzwa kuti mumwoyo mangu mune dhimoni rimwe rinouya rinobva razogara pamusoro pedhimoni rinenge rauya soon after I would have performed another miracle. Saka madhimoni awa akatanga kuuya kwandiri. Madhimoni acho, each and every demon rine zvarinenge richizevezera munzeve dzangu. Mamwe madhimoni anondipromisa more power, more success. Mamwe madhimoni anenge achida kuti ndinge ndichiva neruchiva, greed and pride. Saka madhimoni awa iwo akawanda anotaura neni at all the times. Sezvandakuudzai kuti I can feel the darkness and most of the times it suffocates me. Yes, kana ndiri muchechi ndinotoita sekunge everything is okay, but I have lost everything, my faith, my soul. Miracles ose awo andinoperforma, they are not from God. Awo they are just traps. Those are the traps that I use kuti ndinge ndichizotrepa vanhu vemusangano rangu. And iko zvino ndine imwe tsvimbo iyo yandinofamba nayo, but tsvimbo iyi manje mukomana nekuda kwekuti ndinenge ndichitya kuti vanhu vanokwanisa kuzonyumwa. Saka tsvimbo iyi ndinobva ndazongoisiya iri mumotikari. Then later on ndinozoti kana ndodzokera kumba, ndinoti kana ndapinda mumotikari mangu, tsvimbo iyi ndinofanira kuti ndinge ndichizoirovera pasi 3 times ndobva ndazopinda hangu mumotikari. So this is what I do. Mukomanashi, I have been living this lie. Ndakatombosvika pakutoita zvemadrugs zvekuti mukadzi wangu akasvika pakuchema akati kusvika riniko muchiita zvana cocaine izvi. And I was then taken to a secret rehab. Vanhu vakafungidzira kuti maybe I had gone to see my spiritual father. Ndiyo confession yangu iyi mukoma yandinayo. Vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna pastor avo. Zvakangoma hazvo veduwe, please ngatisamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe, strange things indeed they do happen in this world. Hanzi mari yevatendi, ndotoenda zvokuti ndinoenda ndobva ndanokecha mahori, ndobva ndadya mari yevatendi nemahori, because kana ndiri ndega ndinonzwa guilty. Saka kana ndiinawo vasikana vehusiku tinenge tichinwa doro tichiita zvatinenge tichiita, and I forget about everything.